Hello guys, talk to me mchirongwa chenyu chama secret na confessions. Stand right to Glory and welcome back to this episode. Mzora nasitininya ya mama vakaenda ku Tanzania vakanotsvaka mushonga wekuti vawane lucky asi it did not end well. Regai tipinde munyaya iyoyo. Vatete ndakaromba mushure mekunge business randionesa moto, loss after loss. Ndakadeura ropa risina maka, andina zororo, hope handirari. No matter how strong you think you are, fear and uncertainty is the order of the day. What's coming next? Ndiani wangu achafa, neniwo wacho ndichafa rini. Vatete vamwe vandakaita zvinhu izvi navo vari kufa, ende chakanyanya kundirwadza kufa kwechipiriso chekutanga anova munhu ari pedyo neni akafa achirwadziwa. Munoziva akaita kupera slow. Ndakamutarisa. I wish I could reverse miko iyi, asi kwaSatani hakuna reverse gear. Miko ndainge ndaita kondakaitei vatete. Zuva nezuva picture yake achifa inenge irimo mundangariro dzangu. Siku nesikati handina zororo. Vazhinji venyu munochiva upenyu hwevanhu vanenge vachifamba neano mazimota, vachigara mune ano mazidzimba, asi chamusingazivi ndechekuti pane umwe asingarari, pane umwe asingaenjoy. Not all that glitters is gold. Vakagara zvatangira pakuroorwa nemukomana aibva kumhuri yaitambura semaonero angu plus wanana. Ndaifunga kuti kubva kufamily inemba yakaextendwa ikapaintiwa uye ine matiles, chero hazvo yaiva kulocation, zvaireva kunge muri vanhu vepamusoro-soro. Mungozivawo kudadirana kwekugeto. Takasangana kuyouth camp namukoma Jeff. Iniwo semusikana ainge akaumbwa zvainusa mvura asi achishayiwa vanomutsvetsva. Ndakapenyerwa naJeff. Musangano wakazosara wopera ndatova murudo. Munongozivawo machechi edu taigoti kuenda kuyouth camp vhiki rose, and this was perfect vacation for us, sezvo zvekuenda kumafamily vacation zvainge zviri zvinhu zvainge zvisina kunyanya kuita popular. Vazhinji munobvumirana neni kuti munhu wese waenda kumusha kuholiday. Saka this was the only time we would get to be away from home, tichidzidziswa zvecourtship, kunova kudanana plus soko chairo. Musangano wakazosara wopera ndatova murudo naJeff, and Jeff akapromisa kuti August aitevera taizochata white wedding. We got married vatete, asi ndakaona kuti mhuri yaanaJeff vainge vari vanhu vanofarira kunamata chaizvo, ende vainge vari vanhu vanobatikana pabasa raMwari, asi vainge vasiri vanhu vanonyanya kukoshesa kutsvaka mari. Mushure mekunge tachata takanogara mukaturu muskedu, ndipo pandakatanga kuona nhamo. I can say Jeff was not well prepared to be a husband and to be a provider. Chake kwaiva kumhanyisa nemaprogram echurch Sunday to Monday. Ndipo pandakatanga kuona kuti upenyu hwangu nemastandards angu achidona. Cause pese pandaivhakacha kumba kwedu, my mother will comment on me wearing the same clothes I wore before I got married. Vatete amai vangu ndipo pavakazongouya kumba kwangu vakasvikoshamisika kuti ndaigara mukoto. The furniture was cheap quality, iya yekumbare. Amai vakazongoti ndiuye kumba Sunday yaitevera, vainge vaine surprise. Ndakaenda kumba on Sunday. Jeffrey ainge aenda kuchechi musi uyu, ainge atoita kufumo bata chongwe muromo. Ndakasvika kumba mama kwavo kundipa $3,000. Vakanditi ndaifanira kutanga business rangu kubatsirana naJeff. Vainge vasina kufarira magariro atainge takaita muchimukoto chataigara. Ndaiziva vamwe mai vekuchechi vaita zvekuenda kuTanzania. Ndakataura navo vakanditi ndaizogona kuvajoina pavaidzokera kuorder kana vapedza kutengesa staff ravainge vainaro. Ndakaudza Jeff, akati painge pakanaka. I was so happy kuti ndaizoendawo kudhaa kwandainge ndanzwa nembiri navamwe. Tete takaenda 3 days munzira. Gwendo gwainge gwakareba asi takasvika hedu. Makaucha shoko mazhinji andakasangana nawo, the way business is done, kutenga kwacho, asi takadzoka hedu. Ndakatengesa kwenguva inokwana kuita makore 4 and business raiendeka vatete, asi munongoziva upenyu panongosimuka mhepo. So ndakati ndabva kuorder one Friday, bhazi rikabatwa nevezimra. Apa ndainge ndadira mari yese paorder iyi, zviya zvekusara $200 nekuzongoshandisa kuenda kutown nekutenga food yekumba. Ndakamira kupusha order kumusika. Panguva iyi ndainge ndatova advance zviya zvekuti ndaive ndava nematable 5 mutown. Ndipo pakaponjera business rangu. Mongozivawo Zimra, aiwa bhazi rainge rabatwa nezvinhu zvese zvikanoiswa kuwarehouse, kuti tichatevera zvikanzikana zvatopinda muwarehouse, kubuda kwacho masori. Takatanga tichamira kuita mafone call kuzama zvese, but painge pasina pundutso.
aiwa $200 zviya zvakazongopera 1 apa Jeff ainge asina kumbochinja. Ndini ndainge ndatova baba mumba. I would provide everything for us. Iye ainge ari busy nema-church programs. Apa semunhu ainge ajaira good life, ndakatanga kuona nhamo ndaizoita same. Even rent Jeff ainge akatotarisa ini kwanditi musha mukadzi. Shamwari yedu yakazongoti taifanira kunosimbiswa kuti jambo rakadai risafa rakatiwira zvakare, uye kuti tipiwe mushonga weLucky chaiwo, mushonga wekuti tisamiswe pamaporisa, mushonga wekuti zvinhu zvedu zviendeke. Ingadei ndakaziva kuti ndave kuzvipinza muna taisireva, ingadai ndakazvisiya ipapo. Asaura wedu vainge vasina kuenda patrip yedu. Asaura ava vainge vakati rongeke kutidarika. Vainge vasachaiti zvekutengesa mbatya chete, asi vainge vava mubizinesi rikupinza mota dziya dzeB-Forward. Vaine madhiraivha aigaropesana parodhi vachitora mota kudhaa. Ini naGrace takaenda kunoona shamwari yedu sezvo ainge ati tisvike kugaraji kwake the following Wednesday. Akatisimbisa kuti taifanira kuenda kuTanzania tinoona sekuru vainge vaita kuti zvake zvisimbe. Sei iye asina kuenda nesu on the trip yatakabatirwa zvinhu neZimra? Sei iye madhiraivha ake aigaropinza mota pasina kana matambudziko? Aikaka ko ndaizive kuti munofanira kutsigisa business. Ndakava nokufara kukuru. Akati iye aizoita sponsor tobva taenda. She was just helping your poor friends. Ngadai ndakaziva zvekare nguva yese iyi Jeff ainge ari kuchechi atombofona achiti aida mari yekuenda nemayouth kune imwe semina. Imi kama makambozvionepi zvakadaro? Apedza akatobvunza kuti wazobhadhara rent here? Nai veduwe, ndakasekwa nemadzimai shamwari dzangu. Uya wemari handitataure zita rake akabva atoti kana zviya imari rent kwava kundipa. Ndizvo ka zvaiva zvakanakira kutamba nehama dzakabudirira. Vatete, chitsauko chinotevera ichi ndoda kuti mubatisise. I'm going to skip the journey part. Takasvika kuTanzania, taike tapiwa madirections. Shamwari yangu yakapinda ikatanga kugadzirwa. Then chijana changu chakazosvikawo. This was my very first time kuenda kun'anga kupinda panzvimbo yakadai. Ndakati ndichipinda ndakashamisika uye kutyiswa nezvandakaona. Mumba masekuru ava mavaitira matara avo mainge mune zvinhu zvavo zveun'anga, asi pane zvinhu zvakabata attention yangu raive mira plus nyoka. Ndakapindwa nekutya kuzere, asi ndichipinda mira riya rainge riri hombe zvekuenzera neni. Ndisina chandataura vatete, pamira paya pakatanga kubuda bhazi richimiswa neZimra. Kushungurudzika kwangu kwese, kusarara kwangu, tete naJeffrey akabva abuda, asi ainge akanditarisa nerimwe ziso. Sekuru vaya vakataura painge pana translator. At this time, nyoka yainge ichitenderera muhuro mavo ichidzika yopoterera pachigaro chavo. Vainge vakagara pasi vakadzvova vatete, nyoka ndokusumudza musoro. Vakabva vaipurudzira. Ini panguva iyi ndaida kusumuka kuti nditize, asi ndakafunga nhamo yangu. At least it was just gonna be for a moment. Ndobva ndabuda mumba umu. Ndainge ndigere nerimwe chete. Vakazoti ndaona kuti uzere nekutya. Nyoka iya vakairova kaviri ikabva yazvipeta kwava kuita dutu paside. Nai veduwe, ndave ndambosvika sei mumusha umu? This is what we called being at the wrong time, at the wrong place. Ndakazvituka fani. Sekuru vakati vaishandisa mira to attract wealth and to reflect wealth. Mira riya rakabva radzima mifananidzo iya zvaita kunge TV vatete, asi isina kuplagiwa kumagetsi. Mira zvakare ndakoshwa kuti rairakidza multiplication of wealth. Saka in my case sekuru vakaisa mari iya yaireflecta pamira. Vakanditi draw upenyu hwandaida. Ndaida imba yakanaka muHarare. Vakati taura sabhabhu racho. Ndakaita sokudaro. Ndakadrowa zvese zvandaishuvira kuva nazvo. Mota dzakawanda. Murume wangu aizoitawo elder. Ombosiya kutungamirira mayouth nekuti anenge ava kuremera mastreets neLand Cruiser. Vatete, ndapedza kudrowa zvese zvandaishuvira. Ndakatora bepa kwava kuribata, ndakatarira mira. Sekuru vaya vakaunza zvinhu zvavo mumba mukazara chiutsi. Vakatanga kutaura zvandaisanzwa, asi ndainzwa kuti mumba maive tense ende vhudzi rangu rainge ramira. I could feel the presence of a supernatural force. Tete nguva iyi yainge iri serious and tense. Vakandidira zvainge zvichinhuhwa. Vakaendera mberi, vapedza ndakanzi ndigare mberi kwemira riya. Mubatsiri wavo akauya nekanzvendzvana stroke mwana wenyoka. Vakakaisa mberi kwangu. Remember mira harina kubviswa ka. Kanyoka kaya kakabva katanga
kubva ganda okuvhunura right in front of me tete. Handisati ndakamboona zvakadaro. Sekuru vakadzvowa vakati une lucky. Kuvhunura kwaita nyoka kuratidza kuti a new life, renewal, transformation is coming into your life. Wealth and prosperity is on its way. That snake yaizoita watch over me uye kundipa protection. Uye nyoka iya yaizounza a new cycle of life. Ndakazobuda kwava kunogeza nekurara. It has been a long day. Ndainge ndapuwa miko uye kuZimbabwe ndaizoenda ndonowana kanzvendzvana kaya kavako. Vakati vaisada kuti ndifambe nako mbege. Haya, regai ndimbozorora kutaipa kogwadza. After all that, takanorara. The following day takakwira bhazi ini naGrace. Tainge takanyarara nzira yese. Hapana aitaura neumwe. Pfungwa dzichipishana. Number 1, chii chandainge ndaona chiya uye the whole process nje yainge yandisiya ndisere kutya. Sponsor wedu akafona tayambuka tawa kusimu kuti girls rangu, just wanted to know kuti how are you, as in mafamba mushe here and sekuru vakakubatai zvakanaka here. Ndakati zvese zvaiva right, asi akabva ati shh, if you don't take risks mupenyu you never go anywhere. Sekuru havana here kukuudza kuti usatya, nyoka iya ndiyo ichakuprotecta. Takadzoka kumba vatete, ndainge ndizere kutya, asi sekuru vainge vandiudza kuti ndisatye nokuti nyoka iya ndiyo yaizondiprotecta. Kubva ipapo upenyu hwangu hwakachinja vatete. Zvese zvandaibata zvaiendeka. Ndainge ndava neupenyu hunyuwana. Kumba pandakadzoka ndakaona pakona kuseri kwebed muine kanzvendzvana, asi looks like ndini ndega ndaikaona. Upenyu hwakaenderera mberi, asi speed yandainge ndava kufamba nayo yainge iri 440 speed. Takamuva kuenda kumba iya yandakadrowa pabeba vatete. Exactly the same house nezvese zvandainge ndadrowa, exactly the same suburb randainge ndawa. Ndainge ndanzwa kuti kune munhu aivorelocata murungu, saka achitengesa imba. Ndakaenda vatete tikanotenga ndikabisa cash. Mari iyi yaita kumultiplier zvandaisambonzwisisa. Remember the mirror, it multiplies wealth. Life yedu yakachinja. Friendship vaya vakati huona ndakakuudza. Panguva iyi nzvendzvana yakange yave neroom yayo cottage. It was well vatete, and maybe it's stupidity. I never suspected kuti ndatoromba, but I believed kuti ndainge ndapiwa mushonga welucky. In my opinion, I was one lucky woman. Joshua dreams come true. Ndakatoburwa ino Land Cruiser, idzo dziya dzevarungu dziya. Murume wangu ainge upenya pasvondo. Iniwo ndainge ndatenga rino GD6. Amai vangu vaisagona neni kungosvika kumba chero nzara ndaisasimudza. Ndainge ndava murungu, and my little sisters vakatama vakauya kuzogara neni. Makore akafamba. My pet snake was still the same size. Hakana kuchinja size all these years vatete. Ndaingoisa crate remazai pafiki. One zuva rakapusa vatete ndakabva kubasa. Business rainge rakura. Mwana tainge tisina. Ukuwo mari yacho iri kungomultiply. Let me say before that night, the previous week, ndainge ndongorota pet snake ichiita aggression, ichida kunduruma. And also that same day, ndakaendesa mazai cottage. Ndikanowana pet snake yaguvura, a new skin had came out. Hanenge karova, it was symbolic. New season, new cycle of life. I brushed it off, then went kubasa. Ndadzoka kumba ndakaona Jeff akarara pambeda. As he looked so pale. Maso ake ainge abuda panze vatete. Jeff aidaidzira, asaita sound isiri human, but a hissing sound. Ndakatomudana, but it looked like there was no human. Chinonzi munhu chainge chisisipo. Aita kunge angova gaba. Ndakadana ambulance, but haina kuuya. Yes, a private one. I called his family. Vakati vainge vari munzira. Things escalated from 0 to 1,000 within a few minutes. Jeff akasara asina kana ropa. Ava grey. Akaonda in a short space of time. Akaita one last hissing sound. Kwava kufa. Ndakagara pasi ndikachema. At this time I was in denial. Kuti kasineki chaiko ndiko kainge kazviita. Ambulance yakazosvika, munhu atonyarara, mapurisa achizosvika. Amai vemwana vakasvikawo. Vatete, this family is a family inonamata. Vakangoti God giveth and God taketh. Vakanyarara. Pachipiti chose ichi, light remuroom cottage kept on switching on.
and off. I ignored waingwava usiku. Takadzoka kumochari. Ko kuZimbabwe 2 days kana zvese zvakarongeka. Munhu anochengetwa. Takaviga Jeff ainge achinja kunge asiri iye. Ndakashushikana. Madzimai ndaitengesa nawo vakauya vakandisimbisa. Vanhu vaenda. Ndini uyu kuendesa Masai Cottage. Wanikwa snake, avarino, zinyoka zihombe. All my answers were right in front of me. Saka ndaive ndakaromba kaini. Nyoka iyi ndiyo yainge yanwa ropa remurume wangu rikapera kuti du. Grace akashayikirwa nemwana same time iyoyo. 3 years later akafa. What I don't know is rwaiva rufu rwaMwari or mishonga. Same for mai vaya went forward vakashaya. Ndasara ndeka nezinyoka Cottage. Fear is my food. Nyoka iya yakundiita mukadzi full time. Hapana chakaoma sekurara nereptile inotonhora kudaro. Upenyu hapana chandisina mulife, asi happiness handina. One day tasvetwa ropa. The question is when. Handina mwana, pamwe ndichafa ndini next. I don't know. Asi ndiyo nyaya yangu iyi. Ndini ndakazvitsvakira ndega zvinhu izvi. I don't blame anyone. Ndinoti kune vaya vapererwa neupenyu, don't try this at all. Pfungwa yacho ikauya, tiza hama yangu, manyai, ndatenda. There's nothing that I have to say. Alright, before tapinda munyedu inotevera. It's been a long week. Ndiri mupenyu. Thank you for praying for me. Aiwa, panyika pane vanhu vari weird. He was angry for my sister's work permit. I don't know if I can say he was or he is still angry for that. He is angry for a lot of things. Alright, saka nyaya iripo ndeyekuti munhu uyu ihama yangu but haisiri hama yangu. Ikati muti A or B. Okay, munhu uyu A akaenda kuna sekuru vangu, hanzvadzi yamai vangu. Akasvika akagara pasi. Akataura zvaanoda kuita maplans achona kuti vana ava ndoda kuvadai ini nesister yangu. Sekuru wangu akati ko zvamboita sei, vakutadzira chii? Ndokubva sekuru wangu asvika pakutochema because munhu ane mwoyo wakasindimara ende ari kutotaura kuti inini ndoda kuvauraya. Handiti. Saka kubva ipapo ndopo vakazouya manje vakutumira audio kusister yangu vachitaura kuti ndoda kukuurayai. So from there ini ndakazotaura navo. And I didn't want to talk about him. I actually sent my sister a message. Ndikati, ngati mwana wangu, dei wasiyana nazvo ngatingonyarara. But mangwana, so that same night, my mom, that's when, the following morning, mama wangu ndopo vakatumira audio, vachiti, mwanangu, chakati, vakabva vanamata. Handiziviwo kuti nini chivindi ichi ndakachiwanepi, but ndakazongotaura nasekuru fair ndikaudza kuti, hai sekuru, soko renyu tariwa kuti imi moda kutiuraya. Asi musati mandiuraya, regai tigare tagadzirisa muzive kuti inini handina chandokufungirai chakashata. I did not do anything wrong kwamuri. Asi rimwe soko nderekuti should mabudirira kuda kuita zvamuri kuita. Nangoudza vatete vangu, hanzvadzi baba vangu kuti kana munhu akadai so imi munditore munondisiya mumba mavo. Mungotora mbiri wangu munosiya mumba mavo. Mutoviga mudining mavo kuti vagare vachiona varimindeswa nezuva kuti ndizvo zviri kuitika. Because handizi kuti munhu kubva mwana wangu ari mudiki, izvo she is 12, munhu achiplana. Accident after accident, ndikakudzai maaccident atinoita so unoshamisika kuti chiri kuitika, moto yongoruza mabhreki zvakadai. Handisi munhu anosuspecta kuro iyo. Pacho pandakabvunza saka izvi ndimi makazviitisa here? Si. Izvi ndimi makazviitisa here? Si. Kugara kwandoita ndichigara ndiri muchipatara ndimi makazviitisa here? Si. Ungoti waita basa. Waita basa. Ndikati hai. Saka ndo nyaya iripo. Ndo zvavanoshuwira kuti inini vandibvise pamusoro earth, from the face of earth, ndo zvavanoshuwira. But hai, kana Mwari aripo hapana zvinoitika. Hi auntie. So my first story is about my landlord here in the UK. Kune maZimbabwean vakatenga dzimba dzavo ende vanorentesa. So here you can stay in one town and work in another because at times it can be cheaper that way. I have a cousin of mine akauya ku UK nema COS and we were staying paimba yeimwe friend yamama. It was a 3-bedroom apartment and one of the rooms yanga isingabhadhariswe. The place was nice, but the problem was the landlord aingosvika chero paadira with no warning.
This one time she came uninvited, vakavhura door vega. That day I was home and I had my friends over, 2 guys and a girl. I was even wearing just kashoti. She came in and started shouting, hanzi vanaima hamuna unhu. Why is it munounza vakomana pano imi muchigara sevasikana? Why is it that mufiriji munogara makazara doro? I was not happy. Ndikati inga we pay rent here zvakanaka. So what right do we have to just come and open my fridge? I later heard kuti maZimbabwean landlord in the UK are a big problem. Hence they just show up anytime. I don't know why they are like this as Zimbabweans. So I learned my lesson and now I only stay mudzimba dzevarungu. Nai mazimbo koma akaita seiko imi nhai veduwe moda kutora hunhu wechizimbabwe wekumusha modaro. Handiti this is a business transaction. Kana iwo ukapa munhu lease agreement yekuti agare chaunodai rent. Handiti nekuuya kana wanzi Mutabu maita problem kauti pane diki yakati ndopa unotumira vanhu vanozogadzira. Nai muri vanhu vakaita sei? Mungokaruka masvika muda kutotonga vana. Imi regai vana vaite zvavanoda. Okay, hello Tete. I have a cousin akauya kuno ku UK nema-COS ende taigara tese. So she had a friend she learned with in Zim who also moved to the UK, but she stayed in another city. We're close, but all of a sudden they started ignoring and ghosting me. 2 years later, that friend of my cousin started texting me. She said she distanced herself from me because she was afraid if I knew the truth about her, I would judge her. So I asked her what truth, and she revealed that she is a lesbian. I told her she's free to do what she wants. She kept texting me and telling me she loves me. She would send me pictures of herself and other girls. I told her I was a born-again Christian and I'm not interested in what she was saying. I told another friend of mine what was happening and we prayed about it. That girl stayed silent and did not text me for about 2 days. On the 3rd day, she texted with another number and I blocked her. So my friend I prayed with said, leave her. Let her talk so we see what she wants. I then responded to that text she had sent. As soon as I responded, auntie, my breast started kuvava. I was just feeling really weird. And in Akurara that night, she called me around midnight, wanting to talk. But I said, no, I'm praying. And she hung up the call. The moment she dropped the call, I started feeling really serious. She sent me pictures of her nudes and said, Washida Tete, I could not control myself. Like I had 2 good weeks, did she feel so horny? And like I need sex, but sex I was craving it with a woman. I did not even want Shivarume. I told my friend, Tikaita prayer and fasting. That girl invited me to a party and I went with my Nigerian friend. It was like a sex party. Vanhu vachikwirana in the open, gays and the lesbians. Zvese ipapo, I wanted to leave and that girl followed me. Inini handina munhu anondiramba. I joined the Hallelujah Challenge. But nguva yekumuka ndaitadza. I was confused. Is she the cause of it? Today I started waking up to masturbate. She called me and told me she misses me. This happened for several days and I decided no, enough is enough. I went to my room, ndikapfuga mapambairi paMwari ndikati Mwari, you know my life, you know my story. Life handidi, hondo iri kundikurira. Ndakataura naMwari as if he was right there in front of me. After that I went to the gym and was playing gospel music the whole time. I then went to my mother's house and she told me to sleep there. Karara and that girl came to my room, Mweya. Akandirwisa ndakarara and I was fighting her. Mumba makaita like mepo is strong. Then I heard a scream followed by silence. I then slept and woke up singing. From that day, she never contacted me again and my life is back to normal. In this world, people are becoming gay and it's becoming so normal. Mwari vanotirwira and we must always be ready to follow him. Tazvinzwira toga nditi. But tazvinzwira toga, you guys, thank you for watching. Before we go, Got Milk iripo ndoziva kuti pane vanhu vanogara vachibvunza kuti Got Milk. Musanditi tipei nhamba. Ndichaisa nhamba dzeGot Milk apa. Handiti musazouya moti towana kupi Got Milk. Apa. Ndopa ndichaisa nhamba dzeGot Milk, number 1. Number 2, ndoda kuramba ndichikonqosela nyaya yemukomana akashayikira kuGermany. Pane link yeGoFundMe ndichatumira, ndichaisa screenshot yachona muone nyaya yemukomana akashayikira kuGermany akaita suicide and the entire family, uyezve the German family, they are asking for help kuti muri Zimbabwe tokumbura mutibatsirewo so that mama vakwanise kuuya kuzotora
mwana wao ndichasisawo GoFundMe kana mune ma$1 ma$5 whatever amount that you have. Guys, ndodzoka kwamuri ndichiramba ndikukurudzirai pamhuri yeZimbabwe. We want to change the narrative of being black. You remember I was telling you kuti ndaandiri kuGeorge holiday. You know, it's a white dominated area. Ndaenda kuGeorge papa ndo pandaiudzwa nemusikana aindigadzira nzara kuti sei vanhu vasina mapolisi, sei vanhu veganda renyu musina mapolisi. Ndikati nyaya yekufa kana kuti chichi zvinhu is more of a taboo. Uri kutondiudza kuti uri kundishuwira kuti uchafa. But the reality is one day we are all going to leave this earth, but we do not know kuti when. Saka hauzovaki dendere musi unoturika mvura. We prepare. We need, the time is now. Ndoziva kuti this message is for those young people vakaenda kudiaspora. I know they are students. Pane vana vakapima20s vakawanda pakavurwa maCOS vanhu vakaenda kunoshandaka so that you better your lives. This is for you. Pamunenge muchirarama upenyu hwenyu zvichifaya zvinhu zvichidhuka, rangariraiwo kuti ingoitawo kapolisi kanobhadharawo £6 kana kuti £10 chete wozviisa. Alright, for now handisi kutaura nemabreadwinner, ndiri kutaura for vana vadiki. Handiti wozviisawo papolisi ipapo, wozviisa kapolisi kako uri 1 ka £10 kako uri 1 mwedzi, you don't even feel it. Handiti should anything happen kwamuri uri mwana, family haizoti tiri kutsvaka GoFundMe yekutsvaka mari yamama, tiri kudi zvinhu zvinenge zvakangorongeka guys. Munozwa kuti imagine pain yekuti uri mai washayikirwa nemwana, apa utozivi kuti UK yacho yakatarisa kupi kana kuti Poland yacho yakatarisa kupi. Apa udona kana mari kuti ndotangira kupala ipi, ende hazvingoperi kupala kazvasiyana neSouth Africa kuti toita ma$5 todhonza mota kuenda kuZimbabwe ichaflyiwa body iyi. Apa mari hapana. Diaspora insurance is saying we give you up to £20,000 or $30,000 so that mugone kuprepare zvinhu izvi, because panoshayikiwa panodiwa mari. Izvezvi so as we are living, we need money. Vanoenda kuchikoro, vanoda stationary, kodiwa fuel, kodiwa mari transport, kodiwa a lot, kodiwa rent nezvimonth end. A lot is needed. Even wafa, handiti ndoda kuti nditi guys, ndoziva kuti munorarama upenyu. Kana tambova kudiaspora katakutorarama upenyu hwakarongeka, lifestyle inofanira kuti lifestyle yakanaka, asi kuti unozovigwa nemari yemaGoFundMe nezvimwe zvimakofi zvemuti wenyemba. We are saying no in 2026. Link iri pazasi apa, link iri pazasi. Taurai naTalent akupei quotation, then uona kuti zvine musoro here. Handiti alright. Guys, takutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Tosora tichandaraka tose imizvo zvimuri kumabasa muchishanda kudai makanditeerera. Mwari akuitirei zvakanaka. Uyezve ndokukonqoselai, nyakonqoseli kuti ngicela ukuthi litumezele izitori zengicela litumezele indaba zengicela litumezele ama-confessions kana seyobakwazi ukuthi sibe nendaba zoku-uploada ngisho. Ndokuti tiwanika nyaya dzekutaura, tirambe tichiendera mberi tichitaura tichidzidza 1 or 2 lessons. Thank you guys for watching. Mwari akuitirei zvakanaka. Bye bye.